patinoda kuti tisvike pana Mbuya Stella Chiweshe, zvinonzi vakaradzikwa vakachengetwa nerupasa. Tinyatsopa mufananidzo unonyatsa kuti uoneke kuvanhu, a vivid picture, zviri clear, zvinonyatsoonekwa zviri pajekerere kuti kana chiti munhu achengetwa nerupasa tiri kurevei. Zvaiita ndezvekuti musha wedu wagadzirwa, watinoti musha chaiwo chaiwo, ndepaya paizocherwa tichienda kudivi. Taichitanga kuchera tichidzira, tozochera tadzira tasvika muchiuno, tozochera mbichana tichienda kudivi panokwana munhu, tochera tichienda panokwana munhu. Saka uchisvika unoona pakacherwa zvakarurama, asi ukazodongorera kudai uchazoona kuti pakazocherwa zvekare nechepasi ipapo, vanhu vachienda kudivi. Pavanochera vachienda divi ipapo ndo wainzi musha, ndo paizoradzikwa munhu ipapo. Saka zvaizoita ndezvekuti kana guva redu racherwa rapera, munhu airadzikwa nguva dzinoenderana nenguva dzaakashaya. Kana akashaya makuseni, airadzikwawo makuseni. Kana akashaya zuva radoka, airadzikwawo kwakunovira, kwete zuva ravira. Saka tiri kuti munhu aikwanisa kuradzikwa makuseni kana aikwanisa kuradzika zuva ronovira, ndonguva dzaikwanisa, zvichibva nekuti washaika nguvai. Asi hakuna munhu aizoradzikwa manheru kwasviba, zvakanga zvisipo pachivanhu. Zvino kana munhu akunochengetwa, aitorwa otakurwa semarariro anenge akangoita ari mumba, akarara nedivi rekurudyi, ndo masengerwo aingoitiwa, asina kutarisa mudenga sezvatakuita mazuva ano, asina kutwasanuka sezvatakuita mazuva ano. Anenge akarara seizvozvo akabata mapendekete ake, ndo masengerwo aitwa. Osengwa oendwa naye kuguva achiperekedzwa nengoma pachiridzwa mbira. Unosvika ikoko vakunoradzika mufi. Mufi aidzikiswa mugomba riya, adzikiswa mugomba uku kwatachera kurutivi uku kwaitanga kuiswa rupasa, ndo patinonzi kuradzikwa nerupasa, akachengetwa nerupasa. Nazvino vanhu tichingozviita, vazhinji vanhu tichiri kungotora rupasa totanga pasi, torucheka nepakati, tozoisa box redu kati kofini yedu pamusoro, kati casket redu pamusoro perupasa. Asi makare munhu aitonorara ari parupasa. Paitanga kuradzikwa rupasa, otorwa nedivi rakarara naro rorudyi, onoradzikwa parupasa mumusha maanenge achererwa muya, zvekuti kana ukatarisa pasi mugomba haumuoni, nokuti anenge akachererwa nechekudivi. Ndokwatangaswa rupasa ikoko, potorwa zvimwe zvezvinhu zvaaishandisa, angava mapfumo, paigona kutsvaga rimwe pfumo nemuseve nekomichi nezvimwe zvaishandisa, ingava hari, zvoiswa ikoko, zvoiswa mumusha imomo pamwe chete naye. Kazhinji zhinji kwaizonocherwa kuchienda kudivi uku, kwatati tinokuti kumusha, waizoona kuti panenge pari pasi pedombo kati pebwe riya ratati vanhu vaichengetwa pane matombo, pane bwe, pane bwe guru. Saka vanhu vaizoti vasvika pasi vochera vachienda nekudivi kwebwe riya kuti ange ari pasi pebwe iroro. Ndo zvaiitwa makare kare, ndokwatanga kwawaridzwa rupasa, votora munhu wavo akangorara semarariro akaita. Vomugadzirisa zvakanaka, vomuisa parupasa paya vonorara. Akarara kudaro, vobva vamufukidza. Pamwe vaitsvagawo mucheka, vomufukidza. Vamwe ndopavaizofukidzwa nematehwe. Vamwe vaifukidzwa nematehwe eshumba, vamwe vaifukidzwa nemamatehwe akasiyana siyana, vamwe vaingofukidzwa mucheka chete kati machira chete vofukidzwa. Zvino vapedza kwacherwa kuchienda kudivi kuya, tasvika pasi kwatati tachera tichienda kudivi kwaitanga kwavharwa nematanda semavhariro atongoita pamukova wepachirugwi chembudzi potanga pavharwa ipapo pavharwa ivhu rozoiswa mukati megomba ranga risingati kana tofutsira to ivhu roenda pamunhu munhu anenge ari kudivi saka chaizozara igomba richibva ravharawo nekudivi kuya kune munhu wedu ndiko kwakanga kuri kunzi munhu achengetwa nerupasa. Hazvirevi semafungiro anoita vamwe kuti munhu anobva aputirwa nerupasa oiswa mugomba ivhu rotofutsirwa richienda parupasa ipapo. Handizvo mafambiro azvo. Munhu anenge ari kudii? Arere pamusoro perupasa pokunotswa dehwe kana jira kana mucheka unodhura woiswa ikoko mufukidza povharwa padivi paya nematanda pozofutsirwa ivhu rinenge risingaendi paari rinonosvika richinorova mugomba muya iye anenge ari kudivi kwatati iku eh, pachirungu kunenge kwakamira sekatanel mm. Vatema vazotitonora mm. Ah, chitonora chiripo eh. Vamwe vachitonera ah, zvinongosiyana kuti vanhu vanodana sei saka vakachitonora vamwe vachitonera saka inzwi kuti tonera tonera harisi rechivanhu inzwi rechirungu rakabva pakuti tunnel nekuti unenge wachiyera kakaita e, sekatunnel uchibuda mugomba racho iroro ndo chitonera zvaiitwa nevanhu zvadaro vanhu vaizobva kwavachengeta munhu wavo vakuenda kumusha kusara varoora neveukama kutsvairwa tsvairwa podirwa mvura posiwa pakanaka pasina kutsikwa tsikwa panyatsotsvairwa zvakanaka kuitira kuti mangwana vaizomuka vachinomutsira mufi kuguva vachinoona kuti hapana here vakazosara vakasvika paguva nekuti kwakune chikamu chevanhu vaigona kushereketa vonotora vhu remufi kuti varishandise zvimwe zvisina kunaka kunyanya munhu achangochengetwa saka zvaizoda kuti vanhu vamukire mangwana acho kunonzi kunomutsira mufi vachinoona kuti ha zvatakasiya e, pari ndozvatawana here pakaita panenge pachengetwa mufi ndizvo ndozvaitika pachivanhu vanhu vabva kuguva vaizogeza maoko vopuhwa chikafu chavo chokupedzisira apa ndipo paizonge pari kufara vanhu vanhu vakuseka vanhu vakutaura nyaya dzakasiyana siyana pasina kuti iwe ita zvakati kati unotariswa zvakati vanhu vanenge vachisunungurwa vanhu vanenge vachiseka vachiita nhau dzavo dzimwe dzakasiyana siyana vabva kunoperekedza mufi vachiti asvike zvakanaka kunyika dzimu asina e, zvaanodemba kana zvaanosuwa zvaanenge asiya pasi vanofara vachiridza ngoma vachimbwawo nziyo dzine chekuita nemafaro dzisisina chekuita nekuchema musambo nengoma inenge yatoshanduka panenge padzoka vanhu kubva kuguva saka kana achiti munhu akavigwa nerupasa Pachivanhu hatisi kuti akamonerwa murupasa, akakandwa mugomba, mavhu akadirwa pamusoro perupasa. Tiri kuti pakateedzwa chivanhu chokuisa chitonera, pakaiswa rupasa, pasina kuiswa makofina manje manje, pasina kuiswa makasiketi manje manje. Nemhaka yei? Rupasa, rupasa rwakasimba pachivanhu. Rupasa rune kutaurirana kukuru nemidzimu. Rupasa chinhu chakasimba chinoremekedzeka pakati pevapenyu nemudzimu. Zviri nyore kuti midzimu indinzwe ndichitaura nerupasa, ndakagara parupasa. Rupasa kwete kuti zvaiko zvino zvino nemakare iyayo, rupasa rwanga rwakakosha. Vaiti kana voda kutaura nevadzimu vanga vasingagari pamatombo, vaiti kana voda kutaura nevadzimu vanga vasingagari pazvigaro zvavo zvemiti, vaigara parupasa. Chero mambo aiti kana otaura nevadzimu ainogara parupasa, nokuti rupasa rukukwe mhasa rune yatinoti pachirungu a very good communication nevadzimu. Zvinoita kuti vadzimu vakurumidze kusvikira padhuze kana tigere parupasa. Rupasa rune imwe yatingati pachirungu simbu iripo, runomiririra rupasa. Kana kugara parupasa, kusvika uchigara parupasa, runomiririra kuzvideredza kwaunenge uri kuita nemunhu wauri kutaura naye. Pane kuzvideredza, kuzvininipisa, kuva humble kana munhu agara parupasa akataura nhau yake. Ndosaka taiona nevakwasha vaiti kana vasvika vaigara parupasa. Inenge iri neimwe nzira yekuremekedza midzimu yedzinza iroro pawasvika. Kana mambo asvika pakunogara parupasa, ari kuzvininipisa kumudzimu. Rupasa rune kakuzvininipisa mukati maro. Kugara parupasa pane simbu yekuva humble nekuzvideredza, kuzvininipisa nekuzvideredza. Ndopachivanhu chedu. Saka tichinoona ambuya vachinoti ndotsika inoda kuvigwa nayo, ndotsika inoda kuchengetwa nayo, tiri kuona kakuzvininipisa karipo. Tine vamwe vakaenda kunze kwenyika vakadzoka vochengetwa, vakachengetwa nemamwe makasketi asingagoni kutsanangura, nokuti vaida kutaridza kuti isu takamboenda kunze kwenyika. Vaida kuzvitaridza kuti isu tairarama upenyu hwechirungu. Watinoti upenyu hwechirungu isu hatiunzwisisi. Ndaizoda kuti dai maizombobvunza vanhu vanogara kunze kwenyika, maimbotaura nevanhu vanogara kunze kwenyika, kunana Britain ikoko, kunana England ikoko, kunana UK ikoko, vaizokuudzai kuti chatinoti chirungu isu hatichizivi. Vanhu ivavo vatoti varungu avo vane tsika dzavo. Chero ukaverenga bhuku rakanyorwa nemwanakomana Harry, mwana waKing Charles, aimbova Prince Charles weumambo hwekuBritain, uchazoona kuti mune dzimwe tsika dzevarungu dzasingagoni kunzwisisa. Uchazoona kuti paripo mwanakomana uyu ari weumambo akaenda kunobvunzira, akazvinyorera ega, akanobvunzira. Isu tichiti kuchivanhu kwatiri kuno toti kubvunzira kwakaipa. Ukanoverenga bhuku rake rakanzi Spare, uchinoriverenga uchada pachataura nezvemukadzi Wanotanga achiti ndakanga ndanzwa kunzi ane masimba. Mukadzi uyu kwakanobvunzira akanomuudza nezvinhu nechiitiko chakamboitika pakadonha mufananidzo wambuya vake. Asi sinoti tava varungu hatichanobvunziri, tikutaura mwana wehumambo mubhuku rinonzi Spare akanyora paakanobvunzira. Isu tava kuzviita varungu tisingazivi tsika dzacho dzechirungu. Ndinogona kuti ndogona kutaura chirungu, asi ukabvunza variko vanokudza kuti hakuna mutauriro wangaita chirungu wokuti vanhu veko varungu vangagutsikana, nokuti unenge une yatinoti pachirungu an accent. Vanotofanira kunyatsoteerera vaya vatinoti masalad, chatoti chisalad chitaura chiya ndiyo yavanoti ikoko irubbish. Anototaura zviri straight ari nani pane vanenge vachiti vanoda kunoza noza vaya, ndiyo inenge ichinzi rubbish because pamusoro pekuti mapronunciation acho echimwe chati chisalad haasi mapronunciation chaiwo chaiwo, hausi womutaurirwo, unenge uchitawa manzwi echirungu. Hatifi takagona chirungu, chatingagona chivanhu. Dambudziko ratava naro mazuva ano, taakusanganisa chivanhu, taakusanganisa chirungu, taakusanganisa chikristu, taakutora dzimwe nzira dzechirungu toti chikristu, idzo dziri nzira dzechirungu chete. Tosanganisa munhu ari kuda kuchata anoda kubvisigwa roora zvakare, anoda kubvisigwa pfuma, asi pfuma ine zvainomirira pachivanhu. Saka patinenge takutoona kuti munhu uyu akusanganisa zvinoitwa kuchirungu ndozvinoitwa kuchivanhu, hapana zvinoitwa pachikristu apa, nokuti nhau yokuchata chero kunze kwenyika ikoko vanongozviita, chero asingaendi kukereke, asingaendi kuchechi, unongonochatira kuchechi nokuti zvakaita sokuti zviri patsika dzavo. Ngatidzokei kutsika dzedu. Tingaenda kunze kwenyika, tingagara kunze kwenyika, asi ngatisakanganwai chivanhu chedu. Pane mazwi nemasoko ari kuramba ari kutsanangudzwa zvizere pamusoro peuso hwako. Ndaramba ndabvunza ndikaramba ndacherechedza, zvikanzi tarisa uone, hapachina chiga chakacheka kana chingakuyangerera, hapachina chiga chakacheka kana ringava nenduramo, nekuti madzisekuru ako akakanganwa kuvhunza tateguru. Nhasi zvotsoka zvokupandukira zvokupa utenda neurwere. Nhasi zvotsoka zvokupandukira zvokupa jambwa nemunyama musukuru, asi zvisingadziriswe zvizere, ramangwana rako rinojeka. Amusha usingasvikwe nemweni, yeah. Nekutiza musha vane mheni, ona vanofuratira.